Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzerare 263 pano patinofambira nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi ndina baba vandiinavo apo patafamba kuno kukuwadza neextension patiri kunzwa kuti kune kombi yapinda mumba ire apa pai. Baba makadini? Makadini. Tiripo. Tiri kumbongobvunzawo zvamuri kuzivawo maererano nezvaitika izvi. Patasvika panapa ndangona mota pasina pokutanga. Pandazobvunzisisa ndazongonzwa vanhu vachitaura kuti mudzi wekombi akatoti kana imba chinotadza kugadzirisa ndanga achitotaura rafu kuti hapana kufamunza zvibatsire aitotaura zvaanoda zvinoita mutemero kuti imari here mapurisa chete paauya havana kunasa kuti nyorewo kana mapepa maafidhavhiti kana kuti abvume kuti mangwana ndizvaaita hadziwe chichaitika vangeenda. Alright. Pachiitiko ichi hapana vakuvara? Hapana kwari. Ko iye driver wekombi? Angokuvara hanzi padiki diki. Ndanzwa muchitaura nyaya yekumwa doro. Ndiani anga achimwa doro? Iye mukuru wemudzi wekumakombi. Achitaura kuti haasi kukwanisa kugadzirisa iye. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwira zvatinazvo kuno kuwadzana extension iyi ndo imba yapindwa. Ko ivo vepamba apa panomo atsikwa vanhu takuvara? Hapana kwari. Alright. Apa kombi iri kunzi yadhumwa neimwe mota yanga ichiswevha murodhi yaruza steering. Yatanga yadhumwa neimwe mota? Saka yadhumwa kudaro bva yadhumwa mumashure bva yaputisa vhiri. Vhiri yakuputika kwaraita ndo payamhanya ichiuya nekuminda kuno. Yabva kupi? Kutara uko? Kutara uko ichimbururuka. Yambururuka kudaro bva yasvikira pane miriwo apa ndopayatanga kuchigiredha ichisvika kusvika yadhuma jurawo. Yadhuma jurawo ipinda mukati? Saka payadhuma jurawo ndopayabva yapinda mukati ikadhuma mawash and line nekubva yatodhuma mudhuri wemba ndokupwanyika kwazoita imba iko. Nanzwa kuti muridzi wekombo yanga itaura rafu? Muridzi anga achinzi anga achitaura rafu kuti haakwanise kuita sekukombanseta bhozi hapana afa. Hapana kufiwa. Saka zvakatoringana zvakadaro. Ko driver wekombi iye haana kukuvara? Driver wekombi angokuvara pahuma chete. Akuvara anga achibhidha pahuma. Taura yenyu zvaitika baba. Inini anchibva kwara nchibva ndandina vakuru vana ndinavo vandasikuonana nemuzukuru wangu panext door. Saka tichangomira pasina maminutes changonzwa kuti gwam. Motika ichishona chienda ichimhanya. Mota iyi yabva nepane yeblue iyo iri paseri peyeblue. Paseri peyeblue. Ikabva nepaseri pemufarinya uyo wamuri kuona. Uyo? Uko kumhiri kune mumufarinya saka yapinda nepakati ikatigera mbambaira dziri apapa. Kauya nepapapa ikanogera mibhedhi yemiriwo iri apapa. Kusvika inorova jurawo repapa vakamira vanhu apa. Ndibva yapinda pamba ipapo. Zvakaoma. Kombi yanga isina munhu. Yanga ina driver na conductor chete. Alright. Azomhanya kuvabuditsa ndiani? Inini ndindasvikapo nekamufana kepapa. Nevamwe vakomana taona varipo tuva tavhura door vatavabuditsa. Nanzwa zvichinzi driver akuvara musoro pamhanza apo. Iye ari kuti musoro. Pandamubvunza inini personal ataura kuti uko kwese kuright kana kutsoka vanhu amboda kubviswa bhutsi akaramba kubvisa akati ndiri right. Ndikati kuvanhu musiye kana ari kuramba kubvisa bhutsi. Alright, nanzwa iye muridzi uyu wemakombi ari kunzi ari kutaura rafu. Hameno kana mune kaidhiyawo. Angoti vanhu vakaita sokundituka ndinogona kuregera kana kugadzirisa imba yacho. Zvinhu zvinogona kuwirirana nekuti accident hapana anobva mumba kwake achiti accident iiti. Akaplan. Akaplan. Accident asi inini ndazoenda nemwana wacho pamba ipapo panaye muridzi wemba yacho wemakombi. Mwana wacho ndikamuudza kuti ataure naamai vacho vakataura nemuridzi wekombi. Saka vataurirana kuti vatsvage bhiridhi anotora maquotation. Achindavakise kana chipodzeresa nhasi kana mangwana atindiri prepared. Alright. Advice yamunoda kupa kuvanhu vanogara kuno kumusaidhi neroad munoda kutiwo chii? Vafambe vakangwarira. Kana uchifamba uri muroad. Kana sevanorima munda mwana uchirima urima wakatarisa kuroad. Wakachenjera. Nevafana vechidika havasafamba vakaisa maearphones unoningirika unorohwa nemotokari. Alright, maita basa baba. 2 indikurudzira kuti madhiraivha achona nokuti mumwe mudhara watataura naye ari kutaura kuti angaruma shure mekombi kubva uko hanzi anga achidai so ichiovhateka
chichiovhateka handichi overtake chidai so kusvika apa payazopiringishana mota yapidiguka Opapidiguka. iri kunzi yakonzereswa nezvamene zvarovana depasaidi. Saka iyo manje yakuda kuuya ndopayaavoidha kurova kamotikari ndopayadai kuno ndopayabva Flyer ichienda. Alright, maita basa baba. Baba makadi. Makasimba baba. Chiripo. Advice yamuroda kupa kuvanhu vari kukuwadza na extension vanogara muside meroad. Muroda kutiwo chii kwavari? Dai vaikwanisa vanhu ava ka vaifanirwa kuti vaise majuro ari double walled. Kuitira kuti kunyange motikari kana rori rikatsvedza murodhi umu rikananga pamba pake harizokwanisa kupunza mudhuri uyu nekuzonorova imba zvakare. Plus kana vachikwanisa ngavaende kuma insurance companies voenda kunoinsure dzimba dzavo against these accidents because they are likely kutongopinda mucrossfire nokuti rodhi ine motikari dzinofamba dzinomhanya zvokuti vazhinji vanofamba umo vanenge vakanonoka kare. Saka vanotry by all means kunge vachitsvedza. Saka mukudaro akangotsvingwa mbishana kudai so atobuda murodhi. Saka ndo zvaitika ipapa kuti adambura, fungai kuti adambura waya akanzvenga poiro akanzvenga chisuwa icho akangonanga pamba chete apa. Asi zvinoratidza kuti vanhu vanemba iyi ngavambofamba vambonzwa kuti chii chingange chichidaro kuti imba yavo ingange ichinangwa nemaaccident. Motikari it's almost 100 meters kubva kutara kuti iuye kuzorova imba. Saka it is wise kuti varidzi vemba iyi ngavafambire zvinhu izvi vanzi kuti chii, is it a normal one or is something to warn them. Asi driver uyu ananzwa kuti anga achimhanya zvakanyanya. I think kubva kumuzinda uku kusvikira vasvike kugomo uko kunotengeswa imbwa uku panofanira paine speed limit iripo nokuti pane dzimba on both sides of the road. Alright. Ndikunzwa muri kutaura advice yekuti hanzi mahambu murodhi hamuna mahambu. Exactly. I think ndo ma limiting factors angangoiswa iwayo. Alright. Ndichida kubvunza umwe mubvunzo wandinawo. First time here kuti imba iyi yadhuma nemota kubva nakubva ndo zvekutanga here zvaitika kekutanga here. Ndekekutanga. Alright.